At Master Key and Locks, we provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key cores to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries, and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Right, greetings wenyewe. Tausai zviri. Nyarare vanhu kutaura. Akaita vana. Atanga vatara musoro wenyaya. Musoro wenyaya. Ndokuti mukwasha wangu hana chaakandipa. Kuda pfuma yangu. Ndikuchete musoro wenyaya. Kukwasha ateza kuda pfuma yawo. Muchiri mese? Mudzimai ndakaramba muda 2007. 2007? Tamunani kwezvo? Gavura sipo. Mane makore mangani? 17. I'm sure kuti mambo vanga vakarongeka chitereko. Hamamutira nyaya yepfuma. Nyaya iyoyo yakataurwa ichitaurwa ndofanira kuti mombe imwe chete pamwe. Makupera makore 17 years. Wazobhadhara here? Vana vatokura vakomana havana kutoroorwa. Mukomana musikana. Musikana havana kutoroorwa. Akaroorwa musikana. Pfuma chakadyiwa naye. Naamai nababa. Ko nyaya dziri interesting. Wakati kubva wakubhadhara pfuma pandoroorwa mwana wako. Pfuma inakuya na 1,000. Yakauya yacho mombe imwe chete $350. Mukwasha kwaane 220. Mukwasha pamari yangu yakasara nainenge sina kwanotenga munhu. Wasasira ndeti? Yaikwana chikamu chemombe yaikwana. Muisire mombe dzacho. Sezvakataurwa zvino dare rakanga riri. Asi zvinatamba nguva yakareba. Akarodza akadya mari. Ingawesite nguva nedzimwe nyaya. Akarodza akadya mari. Inyebe. Waifa wangupuridza atezva. Iyi ndoyandawana ndokukabva mwana mumwe chete. Tichakuise mechechi. Izvozvo. Mise mbeituise kubhadhara 17 years hatisingasiye vanhu vane zvikondwa vana vakunondore mwana wechipiri kana wechitatu mubeituise zva 25 apa wangabhadhara mumari iyoyo $700 uye umai wakainesa isai mombe dzake nhatu
wakamokareruswa nokuti vairiza pachivanhu pita unozoti wakabvisa mombe yemwana youmainosara chese yoteera zvino tikaonavo wacho 17 years kuratidza kuti auya ane hangano rega tichikurovera yechitatu yacho kamise ziri 3 mbiri zvotoonswa 25 totampa mwedzi wokufema maichiteera munopa kuti vana vazozungaira mudzikwa imi miri makangogara ende musena baba village yetu Magube Mhlanga Masimbiti